Mapurisa eZimbabwe Republic Police vari kutaridza kuti ivo varemerwa vakundikana nyaya yekukebha kuspreadwa kweinformation iri very sensitive. Naizvozvo vava kurisota kumathreats ekutyisidzira vanoshandisa social media, mabloggers nevamwe vari kusenda, vari kutumira online content for consumption neruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Zvichakadaro, mapurisa vari kutaura kuti zvanyanya, takundikana. Panguva ino pane information iri very sensitive iri kubuda mubato reZANU-PF, kunyanya nyaya dzinoitika behind closed doors. Musangano wePolitburo wakaitwa svondo radarika musi wechitatu. Nyaya dzakaitwa imomo zvakataurika mumusangano uyu zvakasvika kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe, vakanga vasiri kuziva. Asi nyaya dzakataurika imomo mumusangano, nyaya yeconfrontation yakazosvika pakuti vaMunangagwa vataure kuti vava kurizaina, yakanga yabva pakunetsana kwakanga kwaitika mumusangano. Apo vaMatuke vakanga vachipomedzera mhosva Vice President Chiwenga kuti vari kuda kubvuta masimba, vaChiwenga vachipomedzera mhosva vana kuda kwashe Tagwirei, vana kuda kwashe vana Scott Sakupwanya, vana Wycliffe Chivayo, vana Dailish Nguwaya, zvakataurika behind closed doors. Asi zvakazosvika kumedia nekuda kwekuti zvakalikwa. Munhu akalikisa information arimo muCentral, muPolitburo yebato reZANU-PF ndiye akaita kuti zvisvike kuvatapi venhavo. Vatapi venhavo ndokuzivisa nyika kuti ndo zviri kuitika, ndo zviripo, pane nyaya dzakati, pane nyaya dzakati. Naizvozvo hurumende yenyika yeZimbabwe kuburikidza neZimbabwe Republic Police vari kutaura kuti vava kutreka kana kuti vane urongwa hwavaisa hwavari kuda kuedza kumisa kuspreadwa kwemisinformation, kuspreadwa kwenyaya dzakaita seidzodzi dzinenge dzabva mumusangano wePolitburo weCentral Committee, nekuti zvese zvakaitika svondo radarika zvakaguma zvava kuruzhinji. Izvi zvaziviswa nemutauriri wemapurisa eZimbabwe Republic Police Commissioner Paul Nyati, vazivisa maererano nenyaya yekuti pari zvino vatora danho rekutreka, rekutsvaka vanhu vari kushandisa social media vachispreada information yavari kuti iyo iri kukanganisa, inogona kukonzera kusagadzikana munyika, destabilization of the state. Ndo zvavari kuti zvavari kuda kukebha. Muri Zimbabwe tambotaura isusu kuti muri kuona tiri kubroadcasta tiri panapa ichannel yatatotanga from scratch. Tanga tine machannels matatu arimovwa neYouTube nekuda kwenyaya dzakasiyana siyana dzavataura. Zvikonzero zvacho hatina kunge tazvibatisisa, asi takambotaura kuti tiri kurwiswa pano pasocial media nevarakashi vari kutipomedzera mhosva yekuspreada mashoko asiriwo kuruzhinji. Asi isu nyaya dzatinotaura panapa zhinji inyaya dzinoitika padandemutande, dzatinongotorawo zvinenge zvichitrenda ndo zvatinouya nazvo. Tasara tiri pazero, kusara tisina kana channel imwe chete pamachannels matatu atanga tinawo. Yekupedzisira yacho yatanga tichishevedza kuti Daily Scope Zim yarohwa nezuro manheru. Taisa appeal but hatizivi kuti tinosvika papi neappeal nekuti mamwe machannels maviri akavharwa musvondo radarika paseri. Takamboitawo appeal asi zvakaramba kubudirira, saka ipapapa hatina hope kuti tinogona kubudirira. Naizvozvo chikumbiro chedu chekuti mushare vhidhiyo rino kuitira kuti vanotitsvaga padandemutande vakwanise kuziva kuti takuwanika panapa. Vari kutsvaga Mbire TV ndo patakuwanikwa panapa pachannel ino yatagadzira kuitira kuti tirambe tichikupakurirai nhau dziri kuitika munyika. Kune vangado kuti sapota, kuti tsigira, nekuti zvazviri kureva ndezvekuti
machannels edu iwaya ndiwo anga achitibhadhara, anga achitifanda kuti tikwanise kunge tichidzoka pano kuburikidza nekutenga data, nekuti zvinoda data zvatiri kuita izvi. Naizvozvo chikumbiro chedu kuti vangakwanisawo kutitsigira zvatatanga izvi zvinoda 2 kana 3 months kuti tikwanise kumonetiza zvekare YouTube. Zvakutipenda nekuti imi matitsigirawo kusvika papi, zvichida mumwedzi kana mwedzi miviri tinenge tadzoka zvekare pakunge tichikwanisa kumonetiza mavidheos edu atinoposta panapa. Ndo chikumbiro chatinacho. Tichaisawo madigits kune vangade kutaura nesu kuti mukwanisewo kutitsigira. Takasununguka zvikuru. Panguva ino ndo mashoko atanga tinavo maererano nemapurisa vari kuti manyanya kufarisa ruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Muri kutaura mashoko asiriwo ari kukonzera kupesana. Nyaya dzemakakatanwa arimo mubato reZANU-PF ndidzo huru dziri kuda kuti dzinge dzichitsikirirwa kuti veruzhinji vasakwanise kunge vachiziva. Mazvita nekuva nesu kwamaita panapa. Panguva ino chikumbiro chedu chekuti mutipe muonero wenyu muchishandisa comment section maererano nenyaya iyoyi yataunza mudariro nhasi.